Nhasi toda kuti titange kutaura pamusoro peramangwana redzinyika. Bhaibheri rinotaureiko pamusoro pezvichaitika mudzinyika? Chii chichaitika kuSyria? Chii chichaitika mumazuva okupedzisira kuRussia, kuTurkey? Chii chichaitika kudzinyika idzi? Kanitange nokuverengerai mamwe mashoko. Ndotanga naDeuteronomio. Mona kana ukasanzwisisa magwaro uye ukasaverenga bhaibheri uchirinzwisisa, muponesi hauzonyatsinzwisisa muponesi kuti varipo pachokwadi. Unozongopedzisira uchingoona Jesu semadzengerere. Hauzonzwisisi upenyu hwevaMwari. Saka kunzwisisa magwaro kwakakosha. Shoko raMwari rinobata zvinhu zvese. Zvinhu zvose zvinowanikwa mumagwaro. Deuteronomio 32 kubva pandima 27. Tichaverenga 27 ne20 kwai nokuti ivo rudzi rusina mano, hakuna kunzwisisa pakati pavo. Dai vakanga vakachenjera, vangadai vakanzwisisa, vangadai vakaona kuguma kwavo. Unoona, vanoda kuti varangarire uye vanzwisise kuti vachazogumira papi. Zvinhu pazvinoitika munyika, kwanzi kana vanhu vasingaoni mweya vanoparara, vasingaoni zviri mweya vanoparara. Saka ramangwana rakamira sei? Kana une zvaunoda kuita, tanga wafunga kuti ramangwana rechinhu ichi rakamira sei? Ramangwana rechinhu ichi rakamira sei? Nyika idzi dzine zvichaitika kwadziri mune ramangwana, tinozvitaurirwa nebhaibheri. Izvo zvinotibatsira kuti tinzwisise zviri kuitika munyika idzi, tinzwisise, tigone kunzwisisa zvatinenge tichiona zvichiitika kwadziri nyika idzodzi. Ngativerenge Numeri ye24 ndima 14. Bharamu ndiye wakataura mashoko aya. Wanga ari kuona zvinhu zvimweya. Apa wakanga achiri kuona zvakanaka mumweya, akazotsauka mushure mekunge ataura mashoko iwaya. Saka wakataura mashoko aya achiri kunyatsofambidzana naMwari. Ngaitiverenge kubva pandima 14. Zvino ndava kudzokera kuvanhu vokwangu, asi uya ndikuyambire zvichaitirwa vanhu vako navanhu ava pamazuva anouya. Saka ari kuudza Bharaki, iye Bharamu ari kuudza Bharaki, chimuudza mashoko iwaya, chimuudza zvanga zvichazoitwa neIsraeri kuvanhu vake mumazuva okupedzisira.
Ipapo akataura chirevo chake akati, chirevo chaBharamu mwanakomana waBheori, chirevo chaiye anoona zvakajeka, chirevo chaiye anonzwa mashoko aMwari, ano ruzivo runobva kuno kumusoro-soro, anoona chiratidzo chinobva kuna Wamasimba Ose, anowira pasi nedumbu rake, iye ana meso akasvinura. Ndiri kumuona asi kwete iye zvino, ndinomuona asi haasi pedyo. Nyeredzi chabuda muna Jakobho, svimbo youshe ichamera kubva muna Israeri. Achapwanya hama dzavaMoabhu, madehenya avanakomana vose vaSeti. Idhomu achakundwa, Seiri muvengi wake achakundwa, asi Israeri achasimba. Ari kutitaridza zvichaitika kudzinyika. Mutongi uchabuda muna Jakobho, uye achaparadza vakasara veguta. Papo Bharamu akaona Amareki, uye akataura chirevo chake achiti, Amareki akanga ari wokutanga pakati pendudzi, asi pakupedzisira achaparadzwa. Kureva kuti Amareki haasi kuzoramba aripo. Papo akaona vaKeni, uye akataura chirevo chake achiti, ugare hwako hwakachengetedzeka, dendere rako rakavakwa padombo, asi imi vaKeni muchaparadzwa Ashuri paachakutapai. Haleluya. Ipapo akataura chirevo chake akati, haiwa, ndianiko angararama kana Mwari akaita izvi? Zvichaitika munguva inotevera. Zvikepe zvichauya zvichibva kumahombekombe eKitimu, zvichakunda Ashuri neEbheri, asi naizvozvo zvichaparadzwa. Papo Bharamu akasimuka akadzokera kunyika yake, uye Bharaki akaenda kwakewo. Saka ndichange ndichikutsanangurirai zvimwe zvinhu izvi mangwana kuti munzwisise kuti nyika dziri kutaurwa idzi ndedzipi nhasi. Pakuverengerai mamwe magwaro. Toenda kuna Isaya yechipiri, ndima yechipiri. Mumazuva okupedzisira gomo reimba yaJehovha richasimbiswa, richava guru pakati pamakomo, richakwiridzirwa pamusoro pezvikomo, uye ndudzi dzose dzichamhanyira kwariri. Mashoko aya anofanana neakataurwa naMika chitsauko chechina. Mika chitsauko chechina, toverenga kubva pandima yekutanga. Mazuva okupedzisira gomo reimba yaJehovha richasimbiswa segomo guru pakati pamakomo, richasimudzwa pamusoro pezvikomo, uye marudzi achaenda kwariri. Ndima inotevera yacho, kwanzi ndudzi zhinji dzichauya dzichiti, uyai handei kugomo raJehovha, kuimba yaMwari waJakobho. Achatidzidzisa nzira dzake, kuti tigofamba munzira dzake. Murayiro uchabuda kubva paZioni, shoko raJehovha kubva paJerusarema. Kutaridza kuti zvii zvichaitika kuna Israeri. Jeremiya yema 49, ndima 41. Kunyange zvakadaro ndichadzosa zvepfuma yaMoabhu mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Jehovha. Pano ndipo panogumira kutongwa kwaMoabhu. Unozviona here?
kwaye ndichadzosa zvekare pfuma yaMoabhu mumazuva okupedzisira. Paunoona mashoko iwayo okuti pamazuva anouya, ari kutaura pamusoro penguva yokupedzisira. Iyoyo nguva apo Ishe vachadzoka, kureva kuti panguva yokudzoka kwaIshe Moabhu achange aripo. Asi mubvunzo ndokuti Moabhu inozikamwa nezita ripiko nhasi? Nyika yevaMoabhu nhasi ndeipi? Moenda pachitsauko che40 ndima 30. Asi ndichadzosa nhaka yaEramu mumazuva okupedzisira, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndinofarira ndima iyi. Chakutsanangurira Ramangwana nemhakei. Zekeri ye37 ndima 13. Uchauya kuzorwa navanhu vangu vaIsraeri segore rinofukidza nyika. Mumazuva anouya, iwe Gogi, ndichakuisa kuzorwa nenyika yangu, kuitira kuti ndudzi dzigoziziva pandinoratidza utsvene hwangu kubudikidza newe pamberi pavo. Rangarirai pamusoro paGogi naMagogi. Rangarira pamusoro pehondo yaGogi naMagogi. Ndichakutsanangurirai mangwana. Dhanieri 10 kubva pandima 12. Papo akaendera mberi akati, usaka Dhanieri, ndimurangarira Giroziya, kubva pazuva rawakafunga kuwana kunzwisisa nokuzvinipisa pamberi paMwari wako, mashoko ako akanzwikwa, uye ini ndauya nemhinduro. Asi muchinda woumambo hwavaPezhia akandidzivisa mazuva 21 apfuura. Papo Makeri, mumwe mukuru wamachinda, akauya kuzondibatsira, nokuti ndakanga ndakavharidzirwa ikoko namambo wavaPezhia. Zvino ndauya kuzokutsanangurira zvichaitika kuvanhu vako pamazuva anouya, nokuti chiratidzo ndechenguva ichauya. Saka ari kutaridza zvichaitika mune ramangwana. Taridza zvichaitika mune ramangwana. Mutsamba yechipiri kuna Timoti, chitsauko 3 kubva pandima yekutanga. Asi uzive chinhu ichi, kuchava nenguva dzokutambudzika pamazuva okupedzisira. Kwaye mumazuva okupedzisira anotiudza zvichazoitika mumazuva okupedzisira. Saka Bhaibheri rinotitaridza zvichaitika mune ramangwana. Pamazuva okupedzisira, mazuva okupedzisira achanga achigozha, uye achanga nenjodzi, otitsanangurira kuti zvichange zviri kuitika mumazuva iwayo. Toenda kutsamba yekutanga kuna Timoti, chitsauko 4 kutanga pandima yekutanga. Mweya anotaura pachena kuti panguva dzinouya vamwe vachatsauka kubva pakutenda, vagotevera mweya inonyengera nedzidziso dzemweya yetsvina. Hazvifadzi chose izvi. Anoti mweya mutsvene vari kutaura zvakadyi vasingavandi, vachiti mumazuva okupedzisira vamwe vachabva pakuvimba naMwari, vachapedzisira vasavimbi naMwari. Kwai nokuda kwaye vachange vachiteerera kumweya inonyengera nedzidziso dzemweya yetsvina. Kureva kuti pane mweya inonyengera vanhu ichivakwevera kuzvinhu zvisina kunaka, ichivafurira. Asi kwai zvinhu izvi zvichange zvakuonekwa pachena mumazuva okupedzisira. Hande
Tsamba yaPita yechipiri tsauko chechitatu ndima yenhatu. Kwai chokutanga munofanira kunzwisisa kuti mumazuva okupedzisira vaseki vachauya vachiseka vachiteera kuchiva kwenyama yavo. Ari kutitaurira zvinhu zvichazoitika mazuva okupedzisira kuti kana zvaakuitika tinozoziva kuti tava mumazuva okupedzisira. Enda kuna Judha chisauko chokutanga ndima 17. Vakati kwamuri, munguva yokupedzisira kuchava navaseki vachateera kuchiva kwavo. Hakwanzi mumazuva okupedzisira kuchava navaseki. Judha ari kutaura zvimwe chete izvozvo, ari kutiudza zvimwe chete izvozvo. Saka izvi ndo zvinhu zvokunzwisisa mushoko raMwari. Ari kuchitaridza zvinhu zvichange zviri kuitika zvatogona kuona, zvichitaridza kuti tava panguva ipi. Kaenda kuna Ruka ndima 21 chete. Baba ndima 27. Panotanga kuitika zvinhu izvi, mumire mugosimudza misoro yenyu, nokuti dzikinuro yenyu yoswedera. Kana zvinhu izvi zvakutanga kuitika, tarirai manyorerwa azvo. Kwai kana zvinhu izvi zvakutanga kuitika, simudzai misoro yenyu muone kuti kudzikinurwa kwenyu kwauya. Ndima 31 chete. Nokudaro pamunoona zvinhu izvi zvichiitika, muzive kuti umambo hwaMwari hwaswedera pedo. Anotiudza chimwe chinhu chinonakidza ipapo. Tichaverenga kubva pandima 23 iwayo kusvika pa30. Kwai zviro kwazvo ndinoti kwamuri, rudzi urwu harungatongopfuuri kusvikira zvinhu izvi zvaitika. Denga nenyika zvichapfuura, asi mashoko angu haangatongopfuuri. Chenjerai kuti mwoyo yenyu irege kuremedzwa nokudyisa, nokudhakwa, nokufunganya kwoupenyu, kuti zuva iro rirege kukuwirai seriva musina kuzvitarisira. Kwai musarega zuva iroro richikuwirai makavarayirwa, nokuti richasvika pamusoro pavose vagere pamusoro penyika. Garai makagadzirira uye munyengetere kuti mugone kupunyuka pazvose izvo zvava kuda kuitika, uye kuti mugogona kumira pamberi paMwanakomana waMwari. Maona here zvataurwapo? Vatiudza zvinhu zvakawanda zvichaitika. Zvimwe zvacho zvichazvibata zvichazvitaura mangwana, asi uda kuti muone zvaanotaura.
kwanzi rindirai muchinamata kuti mugogona kupotswa nezvinhu izvi. Zvinokupotsai sei? Zvinokupotsai kana muchinge mabvutwa pachabvutwa vatsvene. Jesu vatongotaura nechibhende ipapapa, asi vachitotaura zvinhu zvakadzama. Tarirai ndima inotangira kwai nokuti tichasvika pamusoro kwai richasvika seriva richangonyangira vanhu vagere panyika pano. Saka hapana munhu anogona kupukunyuka zuva iroro. Saka anenge atori pukunyuka ndeuya watobviswa panyika pano, watobvutwa. Saka kwairindirai muchinamata nguva dzose. Kuti mugogona kupunyuka pazvose izvi zviri kuda kuitika, uye kuti mugogona kumira pamberi pomwanakomana womunhu. Ndakuudzai kuti kunongore nzira imwe chete yogona kunzvenga njodzi idzodzi. Endawo pachabvutwa vatsvene, kwai nokuti izvi zvichanyangira vose vagere panyika pano. Hapana kwavangavandira. Saka tichange tichitarira zvinhu zvese izvo zvizvi, ndinoona zvakakosha kuti ndikurangaridzei mashoko atenzi. Vakati ndiri kudzoka, vakati ndiri kudzoka, vakati ndiri kudzoka. Uye rimwe remabasa angu kukubatsirai kuti mugadzirire kudzoka kwatenzi. Vari kudzoka zvekare. Pane mumwe munhu wakataura achiti Jesu havasi kudzoka, vachatomboita makore 100 vasati vadzoka. Izvozvo hazvina kushata. Kana vakaita makore 100 vasina kuuya, zvine zvatongotipawo makore okushanda. 100 ramakore atinotomborishandisa tigoita zvinhu, mabasa evaMwari tiri pano panyika. Asi kana vakauya anoita sei munhu? Jesu akakasira kuuya anoita sei? Si haudi kuti vakuwane usina kugadzirira. Ozoti aishe ndasina kugadzirira, nokuti pane munhu anga akandiudza kuti muchine makore 100 musati mauya. Zvitori nani kuti ugare wakagadzirira? Ini ndingatoda kugara ndakagadzirira. Ivo vane ndishe vanosarudza vega pavanoda kudzokera pacho. Havabatwi nenguva, ndivo muridzi wenguva. Asi ndoda kuti ndingokutaura unofanira kugadzirira uchishandisa zvatakataurwa nebhaibheri. Rakatotiudza mazuva atofanira kutarisira kudzoka kwaJesu. Shandisai mazuva iwayo atakapiwa. Hwamanda ichazorira, painorira ini ndiye ndagadzirira. Saka hazvina basa kuti vakasira kana kuti vanonoka, vanongondiwana ndakagadzirira. Pavanouya pacho ipapo ndiri kubva ndaenda navo nchibva pano panyika, chibva nenzira yevaMwari. Kana Jesu vakanonoka
vakanonoka kuuya. Ini hazvitondinetsi nokuti ndichaita mabasa makuru pano panyika kusvikira nyika isisari kundiona. Haleluya. Malepetora malakaratila slaka. Ishe pindirai vanhu kuti muchibatsire vanhu venyu muSiria, Ishe, muzita raJesu. Baba, dzivirirai vana venyu vari muSiria, vadzivirirei kubva kumabasa ose akaipa noutsinye hwose. Vadzivirirei kalimakota strala drakian maletrebegoya dilia strakia kwenguva refu ruponeso rwanga rusirugona kunyatsoparidzwa muSiria, asi zvaitika izvi hazvisi kuzokanganisa zvekare kuparidzwa kworuponeso, asi ruponeso ruchapararira muSiria yose muzita raJesu. Ruponeso, kuparidzwa kworuponeso hakusi kuzoramba kuchingokanganiswa nokurambidzwa muSiria. Mashepetoka maladraka leke poligrancia listraka muzita raIshe Jesu. Ruponeso rwasunguruka kufamba nokupararira. Vatsvene vasunguruka muSiria. Mweya yetsvina yerima yanga ichitsvaka kukanganisa kuparidzwa kworuponeso yaparadzwa, yawisirwa pasi. Saka mutungamiriri wenyika yeSiria haasi ega wabviswa munyika iyi, asi nemweya yetsvina yanga ichikanganisa kuparidzwa kweruponeso muSiria yawisirwawo pasi, yaparadzwa. Malepetola malakande rabodelo straka bogilestroma jagi dronsa la tribagore gilastreme jigi bala kronta. Damascus, Siria yakuzoponeswa zvino. Malibakota la straka brokila streme jege bronta. Girozi dzamwari dzaburukirako dziri kuita kuti ruponeso ruchiparidzika muSiria. Ndo zvichaitika izvo tinokutenda Ishe. Malibakora malistraka radigonze brado kalestrakia bragone lekratia bilopritalimaram zilapria konde moritaria graziam lestrokia moritaria granstemocaria moreto coritaria distrakia moreto caritaria. Taura nedzimwe ndimi kwose kwauri, namata mweya mutsvene, namata mumweya iko zvino. Malepretoli granzia straka maletre poliganzia lecropalistraki magoda galestromoricanda jekosa malistrakia jekosa bilagranzia jekosa malecrancia jekosa becropancia jekosa lastrakia jekosa decromancia jekosa. Matenga ndio anotonga, matenga ndio anotonga. Lekropi dali gronza listraka lekropi. Matenga ndio anotonga, matenga ndio anotonga. Libra kotrenko balistraka libra kotrenko. Makonza libra kotrenko malikranza libra kotrenko. Matenga ndio anotonga, matenga ndio anotonga. Ndio ari kutonga na matenga ndio ari kutonga. Librakia tilastraka bojeta zelo pridali grancia leprotia giliastrakia bakosa dilastria cramogento mazilia straka makosa makiria drakia makosa dicrancia makosa dilastria makosa dilastria makosa magracia diliastraka molestrokia majoka bilastrakia malacranda listraka makosa dicase mogie grancia listrakia makora dila branco de cosia la